Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya pano yandauya nayo iri kutaurwa na former spokesperson webato reCitizen Coalition for Change ari zvekare former MP wekupela ndava anoitwa iye Gift Siziba Ostallos. Panapa tiri kuona kuti vanhu vakawanda vatanga kuita zvakasiyana siyana kuti varimwe timu rakutopositionwa rakutotaura kuti isusu tatiwo padhuze kuda kunoita dialogue neZANU-PF. So panapa vana Gift Siziba Ostallos vanozikanwa kuti ndo vanhu vaipusha zvakanyanya musangano weCitizen Coalition for Change kana kuti vanhu vaisa effort yakawanda vanga vari paforefront yekuti musangano uyu uenderere mberi. So vanhu vakawanda iko zvinhu zvakushamisika kuti how far zvapapi tikada kutasa blue movement yakanyararwa so far hapana zvizhinji zviri kutaurwa kana kuti mashoko mazhinji ari kubva kuchikwata chiya cheblue movement. So panapa vari kuzobudikira vaGift Siziba Ostallos vari kutaura kuti our task is to build a solid organization, one that can outlive all of us, a mass citizen movement grounded on the strong values of justice, freedom, and solidarity, a vehicle through which the oppressed people of Zimbabwe can express themselves. This is the task we are seized with. Happy Monday, fellow countrymen. Ndo mashoko abva kuna vaGift Siziba Ostallos. Tabva tangoya nawo pano tikatiregedza tisire kwamuri muri yeZimbabwe ameno kuti munomaonawo sei.